pakutanga kwakauya mukadzi weshamwari yemurume wangu. Ndobva ati amai muku kuuya kudai kwandaita ndati ndiuye ndikuudzewo kuti murume wako ari kuuya achimwa mishonga kumba kwedu. Izvo zviri kuita kuti mimba yangu iparare. Ndikatiko kana uri webonde ingawani muri kuramba wani kundipa bonde wani pano. Saka ungava mushonga wei wamuri kunzimi muri kunonwa. Mushonga watainwa ringoro GUCHU rataingonwa zvanhu. Ndiwe mumwe wangu wandinoshanda naye. Ndiwo kunwa wataitongweiti. Sei wazosvika padecision yekuti handichada mudzimai? Because dare rine rakutoona kuti iwewe une kumwe kwawaiwana pane mameseji ari papa asi akwere. Mulingi ndinobvuma kuti ndichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma kuti ndichataura padare rino ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Notenda maisa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira Paddington Zindi woita zvimwe chete wosimudza ruoko rwako rwerudyi wotedzera mashure mangu woti ini Paddington Zindi. Ini Paddington Zindi. Ndinobvuma kuti ndichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma kuti ndichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Notenda isai ruoko rwenyu pasi. Chakumbira Rudo Mulingi utaure muchidimbu chinhu chakaita kuti unge uchimhangarira Paddington Zindi. Pamusoro wedare, pamusoro wemambo. Inini chakaita kuti ndikwire dare. Wakanga uri musi wa10 ndaigara nemurume wangu wandakakwirira dare. Ndaigara naye kubhindura. Saka zvongori musi wa10 pakutanga kwakauya mukadzi weshamwari yemurume wangu. Ndobva ati amai muku kuuya kudai kwandaita ndati ndiuye ndikuudzewo kuti murume wako ari kuuya achimwa mishonga kumba kwedu. Izvo zviri kuita kuti mimba yangu iparare. Ende murume wako kufamba kwaari kuita nemota. Izvozvi kutanga kufamba kwaakutanga kufamba nemota. Handizive kuti waiva wei nekuti waienda ikoko ndokwavaigadzirira mishonga yavo vachinonwa ikoko. Zvadaro ndikati alright ndichataura nababa amuku. Baba amuku wakauya ndobva ndavabvunza ndikati nhai baba amuku mishonga yamuri kunzi muri kunonwa kweshamwari yenyu mishonga rudzi uyezve muri kurwara nei? Baba amuku wakatanga vakamboramba vakandinyararira. Ndikati ko kana uri webonde ingawani muri kuramba wani kundipa bonde wani pano. Saka ungava mushonga wei wamuri kunzimi muri kunonwa muri kurwara here mushonga wei? Vakabva vanditi kana zvakubohwa endaumba kwenyu. Wamusi wa11 ndakati ndakagara mumba ifoni ndo vaiishandisa. Ndobva vaisiya vachiti ndikuda kuti mwana wangu aone makatuni. Ndikati alright. Vadaro ndikabva ndatora line rangu inini ndikabvisa mufoni mangu bva ndaisa mulaini kubva ndaisa line rangu mufoni yavo. Ndaisa line mufoni umu ndaida kufonera mama ndichida kunzwa kuti avasei nemiri. Ndobva ndaona namba dzavo dzakada kudzakanzi blocked. Ndikati ko namba dzanzi blocked sei? Pandakaenda kuma-blocked ndo pandakatanga kuziva kuti zveshuwa baba muku kunwa kwese kwavaita mishonga vaigara nemumwe mukadzi wavaigara naye. Mameseji aya ndo pandakamaverenga. Ndobva ndashedza amai wami next ndikati uye mundionerewo. Murume wenyu aita sei? Ane mumwe mukadzi here? Akugara nemumwe mukadzi. Arikugara nemumwe mukadzi? Ndobva handiti iwewe endaumba kwenyu. Saka akakupai gupuro? Haana akangotaura kudzingai chete. Mumwe mudzimai warikugara naye pakamba penyu ipapo here kana kuti kumwe? Mukadzi kutaura kwakaiti ndiri kugara kwaamai. Ndiani mukadzi wacho? Zita remukadzi? Zita remukadzi wacho handirizivi. Okay. Zvakaitika rini? Zvakaitika musi wa11 November. Mune vana vangani? Ndine 1. Akura sei? Ane 2 years 8 months. 2 years 8 months? Maane nguva yakareba sei muri mese? Taane nguva yakareba ndichatozota makore mangani. Makore acho anodarika 10? 5? 5, 4 ipapo. Saka iwe chiche akaroora here?
kumba kwenyu kumba kwedu zvababa haana kurora kana zvamai zvimwe zvaakabvisa here zvamai zvimwe saka chichemo chako ndechekurambwa ndizvo zvarutaura right uri kudei inini pachangu mani ndinoti wandibhadhara kana nembudzi mbiri uda uripwa mbudzi mbiri chakumbira Paddington Zindi utaure panyaya yese iri kutaurwa ndiri kuonana nayo handina mukadzi wandakarora handina mukadzi wandinogara naye mushonga watainwa isusu ringoro guchu rataingonwa sevanhu newe mumwe wangu wandinoshandawo naye ndiwo kunwa kwataite ngweti but chakandishamisa ndechekuti ndakasvika kumba ini kusina munhu wakasvika kumba kusina kusina madzimai chibva kubasa mukadzi akazvienderawo propati yese arongedzwa nemari atakura unoshandawo ndoshandira kubhindura unogarawo kubhindura mese munogara kubhindura nemudzimai taigara kubhindura tese but ivo ndakasvika vasisiko kumba vabuda kumba ini ndiri kubasa ndabva ndazotraya kufona kuti ndinzwe kuti chii zvafamba sei foni yangu yange yablokwa mba ndatraya kufonawo nefoni yemumwe ndopa wakadaira wakati iwo ina nditeerere zvematuzi aidaro ndiani ava manje abva watokata foni nguva iwe abva wabloka futi nhamba dzedzi kubva ipapo hatopinda ndazombofona futi manengo yakareba sei musiri mese vasingakanganise zve 2 months 2-3 months mudzimai wako ari kugara kupi uyu handisi kuziva wakaudza here veukama vake vabereki vake kuti mudzimai akabva pamusha zvaakaita iye akandifonera achiti ndiri kuenda kumba kwedu akauya pabasa neshamwari yacho wakaudza here hama dzacho kuti munhu haasisiri kuno ndakaudza tete wacho kuharare vakati kudii tete vanazvo vakataura vakangoti ndishamirira iye anditaurire saka nanhasi hapana chati chaitika vakazondifonera inini vachinditi ndiuye kuharare ndiende kuharare nini but panguva yacho ndandisina na mari yandandira zvakanaka chakumbira iwe uri kufungeiwo nenyaya yacho iyoyi kuti uchaita sei nezvazvo mukadzi uchiri kumuda here iwe mudzimai murume uchiri kumuda here saka wakabvirei pamba ndivo vakatondidzinga wakadzingwa ndobva watakura vakugara nemumwe mukadzi ndakatodzingwa vakugara nemumwe mukadzi pamba ipapo pandailoja taita kuloja pawairoja ndo pakauya mumwe mukadzi aiwa iwo wangu akutogara kune mumwe mukadzi saka vakanditi iwewo kana ukaramba uripo aminobhedo nendi uchaiwana kupi ndopa ndakatakura zvinhu zvavo ndatoona kuti waenda kupi ndopa ndauya kwamama saka uri kwamama izvozvo mama vari pano vari pano mama tipewo ruzivo rwenyu maererano nezveutauro ndakamboona mwana achisvika nemota ndakaona mwana asvika nemota
ndobva ndabvunza ndikati kwakanaka here chikazi inini nemurume wangu takonana saka kukonana kwataita anditi takuda zvinhu zvakuende kuende kumusha kwavo saka inini ndachigota ndiende kumambuya kunokuva ndichimupei ndobva ndati inini nyaya dzevana idzi uyo uri mwana uri mukwazha handikwanise kudzipinda ndomataurira ndakaita ndakati zviri kungoitika zvizhinji but tichizoona vanhu vachidzokerana saka idzi nyaya idzi nini handidzikwanise kudzipinda nekuti ndiri amai ndobva ndakwira nhau iyi atete vake atete vemusikana atete ndobva vati mukomana akufona achiti andifonera achiti amai kureva ini nambuya ndo vakauya kuzotora mwana mudzimai wangu kuno ndikati inini ndaigoenda kunotora mudzimai wake nyaya dzako ndodziziva here nyaya dzako dziri kuti ndedzemameseji amufoni handitori nei nadzo idzi dzanga dziri nyaya dzekuti imi matete mugadzirise nyaya dzenyu nevazukuru venyu kuti chii mameseji musikana anenge anayo foni yacho ine mameseji acho okay tipe mameseji mameseji akanga ari mameseji aani aya ndemukadzi wavo vaigara naye vachitaura aiti kodi inini pandakazotaurawo naye mukadzi akati inini ndiri kumba kwaamwene vangu kana zvichikurwadzai fonerai amwene vangu kana kuti fonerai tete ndo kwandiri kugara ndo kwandiri ndine nhumbu saka ndina option iwewo kana zvakubowa unono wekutamba amwene wacho ari pano here ndevapi amai tipeyo zita renyu mama titsanangurira ruzivo rwenyu maererano nenyaya iri kutaura vongai matienga matiya taura henyu mukadzi kana kuti arikumba kana kuti matambiro akaita muroora wangu handina kuyazwisisa pakamboenda pokutanga akandifonera kuti amai ndaakuenda ndakati wadii kutanga wauya kumba nacho zvava kuna mwene wako zvakanzaiva ndakutoenda kumba kwekutoge zvavo zvakanaka ndaidomboedza kudzoredza muroora asi muroora wangu anokwanisa kuita sei raive dambudziko rei raita kuti aende handizivi mumba mavo ndabva ndazobvunza mwana wangu akanditi mama nyaya yedu izvi hamukwanise kupinda mazviri ndabva ndambudza muroora vari pamwe chete ndibva nyaya yako nemuroora yakuda madzitete ako nemadzitete akati ndivanogona kubatanidza nyaya ipi nyaya iyi kuzorongedza kwakaita mwana akazofonera kumahwanisi mama ndasvika kumba kupapo izvozvo ndiri kumota chii chaitika zvikadzara ndasvika kubuda pabasa ndasvika mai mubaba chisenzi ndabva ndamuka ndabva ndaenda kubhindi ndakasvika zvechimemberi ground ko zvino unofugei mwanawo ndabva ndadzokera naye kumba ndabva ndatora makupedza angu mangani maviri ndo yavari kunofuga izvozvo ndabva ndataiwa mwana uchitora poto ishi nepoto ishi unobikira kuna talent kuna Paddington zvawakangoona mukadzi wako asipo wakarorera kupiwa una atezvara ndakarorera kudombosha atezvara wako unowasi handivasi wakaurorera mari yako yakatambirwa nanani zvakaitika patakauya kunoroora isusu ndakanzi pakafonwa zvakanzi baba vachitaura vachiti kwanzi mubvise mari yaamai chete makabvisa yamai yababa kana vakuzoida venechate vanokusumai aikupindura zvizvo ndiani mari aikufonera achitaura zvizvo ndiani patakaenda noroora kumba kwavo iva aitaura zvizvo ndiani kuti ubvise mari yamai chete akataura izvozvo pane handichambirangari kuti anonzi ani but mumwe mukadzi mujainiso vaitsaunangura kudaro aitumwa wachona vataitaura naye isusu achiti muchazotsanangurirwa kunzi
atezvara vakuda mari vakuda pfuma yavo saka kubva ipapo kusvika dai zvinezvi ndakangomirira kuti atezvara kana vakuda pfuma yavo todii saka pawakanoroora haunambosvika kokai wakangotaura pavakutarirwa pafoni ubva wabvisa mari kope wakangotaurwa pafoni ubva wabvisa mari haunamboona vakakurodza vacho vakandirodza vakakurodza vacho vachitora mari yako yaamai wakavaona here ndivo ana amai ndiwo ana amai saka waroora ana amai ka nehanzvadzi yavo nehanzvadzi dzavo ivo hanzvadzi dzeuyu mukadzi wako saka dai wakanga wadzokera kawakati mari yangu yauya kama mukadzi wangu auya aba zvinhu zvangu auya sei wakamboenda here kuona atezvara kuti mukadzi atiza unatezvara ndinomboenda talent ngaona kupindura mubvunzo wanzi uchiri kuda mudzimai here Paddington uri kuda mudzimai wako mudzimai nemaitiro akaita hauchada mudzimai nekungoenda chete kumba kwaakaita kana kuti papa nedzimwe nyaya dzadziri izvo zvinotondiratidza kuti kune dzimwe nyaya dzadziri kusere bhozi kana akambokwanisa kunditiza anozondida sei nhasi asaka iwa utomudika nekuti hauna kwanisa kutokuteera saka hamudanani tezvara vari kupi tezvara baba wamusikana vari peri taura itizvo baba wamusikana vari peri ndati baba wemusikana vari pere baba vapenyu here kana kuti varipo kana kuti havapo kande zvinotaurwa zvakasara pane hanzvadzi yacho tichakumbira mese mubude panze ndausana nevaviri va mombobuda panze mumira panze munodzoka manje manje nekukasika imisarai mukomana musikana right iwe Rudo taura zvitadzo zvemurume wako pasina namai vake vanyarikani taura zvese zvitadzo zvako zvaita kuti iwe usumudze midziyo uchibva pamurume wako asingazivi taurisa toda kutorwa tesi chitadzo chakaita kuti ndisimudze midziyo yangu chekutanga Bonde chemumba mamusisi vaiti vakauya kubva kubasa dzinonga vaya mafoko pachena wati koni ndipeiwo kwakubva kuti ndakaneta dzimweni dzenguva wakaena 12 o'clock vaingosvika urara voti ndakaneta saka ine ndakazozvona kuti pane zviri kuitika nekuti munhu amupangu wangoti kuti wakaneta ndikambovabvunza baba mukudzei ndiudzei pamekukutanganisirai kana kuti pandikutadza vakaramba kusvikira nhasi uno ndazobata mameseji ndikaenda kubasa kwavo ndikasvika kubasa kwavo ndikati bamukudzei mameseji eni ndeichokwadi mukadzi uya akuti ndikumba kwenyu ndine mimba wondosaka muchiramba kundipa Bonde nekuti mune kwamukudya kudhara ndobva vanditi amhenokona zvakugowa ndakuti ugara kutoenda mumba kwenyu ndobva ndakati aiwa zvinotii mumashuromo pane nyaya dzakadai dzaimboitika here kana ndike kutanga kuitika kwekuti iwe unoona kusavivika kwemurume wako kumashure uku zvakambeke zvichiitika here zvakatomboitika kubva ndine mimba yemwana wakazvakakana kubva ndine mimba yemwana kusvika ndisununguke mwana wangu kusvika ndizoenda kumwana mama ndiyoenderi nyaya iyoyo yemadhoka isemusemu nekunyimaponi ndo nyaya yakamboita kuti ndimboenda kuyo anagogwa akaigadzirisa ndikati yapera izvo zvibvaifambisa mameseji avo kusvika ndazobaa handisi kupa Bonde nemhaka yakati chikonzera vatauri vanotongonyara vakuvabvunza ndine vandikutadzira here pamwe pakundambochema ndine vandikumanisa ndiudzei havatauri vanongonyara makona kusema kukoenda basa vanogogana kuti vaedza murume wako anosenza kupi anoita zvokoyo alright iwe Paddington titaurire zvinoita kuti uti mudzimai wangu ndanzwa uchitaurira dare rino uchiti ini handichada mudzimai wangu zviripo here zvaunogona kunanganidza kuti ichi nechichi ndo chinoita kuti sade mudzimai wangu uyezve ndoda kuziva kuti sei wakatora mwana uyu uchiti ava mudzimai wako sei waimunyima Bonde
but zvaitika ndezvekuti inini ndakabva kubasa ndokona kubva ma7 nama9 ngwandotofona kuti nhasi andikwanisa kuuya kumba ndikona kutanga zvimwe zonguva aitozviona ichatotorwa pamba nemotokari nwana tichienda kubasa but mape angu ndaenda akasvika naibhini kana ma7 ukamsvikira apinda muzvimbe hakwanisi kumuka achibvisira kana mvura kana kuti abika kana kuti chiinda ingosvika tozvidzisira saka ndaritadza ndozvidzisira dzimwe dzenguva mvura yandoisai kurega yogeza kumutaura kuti munga aisa muka inini ndo zvaindipo ndakasvikawo dzimwe dzenguva ndorara mabe angu anenge asingatandike saka kutakura kwaakaita zvinhu ndo zvimwe zvinhu zvakandirwadza handitarisire kudiwa nemunhu akadaro wekuti anditakura zvinhu kundiuraya kwaakaita kuti anditakura mari otakura properties ndosara ndisina kana chandandinacho ndakaita ndakarara motikari wadropu chaiyo yakasiva yapunzwa wadropu wozi yakaramba kubuda mu Alright. Saka uri kuti nezvikonzero izvozvo iwe mudzimai wakutaurira dare kuti hauchamudi. Hapana here zvawaifanira kuti utaure kune vanatete vacho kana kuti kuna nambuya vacho zvinogona kuti zvigadziriswe. Sei wazosvika padecision yekuti handichada mudzimai? Because dare rine rakutoona kuti iwewe une kumwe kwavaiwana pane mameseji ari papa haasi ako here? Akandiramba. Mameseji ari papa ndeani? Mameseji ari kumoya inini zvandakaita foni iyi kai. Taura kuti mameseji ndeani? Hayi mameseji handizo ndiani. Akangouya foni yako. Foni yangu yakafa foni yandaishandisa. Yafa ndabva pane mumwe mupenzi wangu wandaitamba naye. Akanditi chamwari mboshandisa foni iyi ndine mafoni angu maviri. Ndabva ndati kuti ndichishandisa foni yako chete hazviiti. Kubuda mari pafoni yako ndikukupa mari. Abva ndipa mari. Ndabva ndatanga kushandisa foni iyi. Ndabva ndazono pane kwandakazoenda ndichinotora compressor. Saka uri kuramba here kuti mameseji aya ndako? Mameseji ndokwanisa kumarambo haasi angu. Unokwanisa asi pari zvinhu usati wakunyatso waconvince kuti asako. Ndina chokwadi nokuti ndeyangu because foni ndakatoitora iri mumaoko memunhu. Right, mameseji aripo pafoni yako iyi vaipindurana here? Ava vaiita kufona vanga vasingapinduri. Ini ndakatozoitawo kutaura naye mukadzi uyu ndopa akachindipindura mameseji. Mukadzi uyu anonzani? Zita rake ndandomuzivi. Mukadzi uyu anokuziva zvakanyanya iwe Paddington. Iwe haumuzivi mukadzi akataura nemudzimai wako? Haumuzivi? Alright, une foni here ipapo? Alright. Iwe une foni here apo? Namba dzemudzimai dzinoti chii? Unadzo here? Tipowo foni yako iyo. Ndoda kuti udhaile namba idzodzo. Iwe wakaloka kai? Ndinope foni. Ndoda kuti udhaile namba idzi. Iwe uyatore foni iwe mudzimai. Tora foni. Haina kulokwa sekutaura kwaita. Ndoda kuti udhaile namba idzodzo nefoni yake. Wati mudzimai haumuzivi handi? Okay. Hadzina kumbosevha. Foni yako ine mari here? Irimo handiti? Ndoda kuti udhaile nhamba idzodzo pafoni pake. Ndodzifona. Unofona? Then wotaura iwe wopiwa foni. Okay. Kana yakurira wotipa kuno. Hello. Tamuka sei ndiani ndinotaura naye? Mati? Hello. Hello. Yati ndiani watiri kutaura naye? Taida kubvunza kuti Paddington munomuziva here?
mune ukama hwakamira sei? Halo? Akata. Paddington unozivikanwa nemudzimai. Mari? Anokuziva musikana. Tifona futi. Alright, takufona futi. Asi acknowledge kuti anodi anokuziva. Wati uyu haumuzivi? Ndimuzi. Oh. Kana kuti anoziva mumwe Paddington. Nai. Anonzani? Ati ndimaizindi ndosenemu yawo yekuti zindi. Wari kuti anoti azviti maizindi futi kako. Zazivo zvaungokatani. Amaizindi tisi mapurisa tiri kufona tiri kuchinamhora kudomboshava. Halo, dati tisi mapurisa kuchinamhora kudomboshava. Muridzi wefoni munomuziva here? Tiri mapurisa kuchinamhora kudomboshava. Chii chenyu? Murume wenyu, yezvezvi muri kupi because pane zvaitika saka tiri kuda kunzwisisa kuti imi muri kupi? Muri mutauni? Kushamba munogara nani? Nabereka mugare nemurume wenyu? Ndiri mpurisa, ndetwa ngwerume. Ndiri mpurisa. Ndosati kutaura nemi pazvatoda kuti tibatsirane pane zviri kuitika saka toda kunzwisisa kuti imi kana muri mudzimai wake totaura nemi zvatoda kunzwisisa tokubatsirai. Ko vabereki vake vari kupi? Shamba munombogarako? Na Paddington mune mwana here? Ane makore mangani? 2 years. Anonzani? Salom. Zvakanaka kata. Alright. Zvakanaka ichi chakufonera imwe manje. Mupei foni yake. Nai Paddington, unodireiko kunyepera dare? Chitaura iwe takupa mukana kuti uchitaura chokwadi kudare. Chezvese manyepo yese yaubva wapfira pasi. Uchitaura zviripo chaizvazvo. Tishande nezviripo. Taburisa vanatezvara vako nanatsana vako panze kuti mutitaurire chokwadi tigadzise nyaya yenyu iri pakati penyu. Handiti? Hatitoda kutambisirwa nguva newe. Aiwa, because apa kutaurwa nyaya yenhumbu, pakutaurwa nyaya yetuezi, handichatonzwisisa kuti... Aiwa, hatisati tasvika ikoko. Tati mudzimai unomuziva here? Chititaurira chokwadi uchiedza kufunura zvese zvanga uchiuhwandisa pamberi pedare nepamberi pemudzimai wako. Tizive kuti tinokubatsirai sei. Haya, mudzimai handimbomuziva. Pfungwa dzako dziri right? Chokwadi? Dziri right. Handimuziva. Alright, pidzai vabereki. Pidzai nyu vabereki. Ichedzai vabereki vapinde mu. Neseni. Siya phone pasi. Isamu omwetoni. Right. Pane wanga wabuda panze hama dzemusikana nemukomana. Pane here zvimwe zvamanofunga panze zvamunoda kuti mutaure. Vatapa mukana wayo kuti wambotaura. Nevatisina kupa mukana kuti wataure. Imi amai waPaddington, munogara kupi? Kwani? Kushamba kushakona. Kushamba. Okay, kwewe? Mai we musikana? Munogara mu? Muno mdomboshava. Kupi? Pachirodzi. Pachirodza. Alright. Iwe mai we mukomana? What is that yani? Ungai. Baba mukomana ari kupi? Zita ndiani? Gibson Zindi. Tasara nevana chikurukura. Tikasvika patasvika pamusoro pemanyepo vambenge vachita muri mukati muno. Saka isusu takutarisira kuti imabuda panze manobhabhatidzwa panze apa mauya nechokwadi chega chega. Hatichada kunzwa manyepo kubva kwamuri. Handizve? Iwe toda kuti utitaurirewe baba waPaddington kuti Paddy uyu haana here imwe mhuri, haana here mumwe muchato waamawari waapinda mauri
usiri muchato wemudzimai wake waunoziva iwe sababa? Anoziva ndiye mwana wangu musikana. Nokuti patakaongorora ndakauya nini ndakati ndamuta mufewo takauya kuno. Handina kuti handina kuzoziva kuti handisuziva kuti anomwe mukadzi ndandikuziva muroro wangu wanje. Okay, ko amai? Because mama zvimwe zvinhu zvinozitaurwa namai ka zvinotyisa kutaura na baba. Taura kuti kana mune zvamunoziva mungazvifukunura here pamberi pedare musina kuudza baba? Ana mukadzi kusvika pari nhasi kubva pawakadenhana ipapo mukadzi atakura zvinhu ndinaye kubva pachigona. Takatozomba magumbezi andikutaura kuti ndakazomba manje manje kuti arigaiogona kupi kubhindura. Takati zvinofana kunogara pai sitati yacho neiwana kuno takanzi andombonogara neshamwari yangu chandikuda magumbezi chete. Yapapesa apa aida vagomba chishanda nababa vake. Zvakanaka. Tine zvatoda kuti tisare tichitaura nedare pano. Iyi mabuda panze. Asi chatoda kuzivisai amai nababa. Mwana wenyu ane imwe mhuri anayo. Yamunoziva imimi zvasingaite kuti mutitaurire nimi sedare. Zvasingaite kuti mufumure pamberi pana tezvara wenyu. Ndo chikonzero chiri kuita kuti ati ni mudzimai andichaita sei? Handichada. Aramba akamira achiti ni mudzimai andichada. Isi tikazvibata kuti ane chi? Ane imwe mhuri. Imi amunoziva sevabereki. Ende munotoziva vazukuru wacho. Kana kuti muzukuru kana ariko. Zvimwe zvacho munotozviziva asi hamugoni kuti muzvibvume izvozvo. Chinova chinhu chakaipa kwazvo kana muchiziva zvinhu zvakadaro kuti muzvivanze pamberi pedare. Tinotarisira kuti kana muchinge mauya kudare munotitaura chokwadi chezvamunoziva. Kana mamusingazive it's okay. But chamunofanira kuchiziva kubva nhasi ndechekuti mwana wenyu kutamba kwaari kuita mudzimai wake inyaya yekuti apinda mune chinyi? Mune imwe wanano isiri yeuyu asi yemumwe munhu. Irombo rakaipa chaizvo kana muchizviziva. Zvamanje manje. Akuna. Ora chitaurai zvekure zvekare. Zvamunoziva zvekare. Iwe nyarara taura iwe wati zvamanje manje. Chititaura zvekare. Ndatiko zvekare zvaunoziva ndezvipi zvisiri zvamanje manje. Aiwa ndinoziva ndezvipi. Ko zvekare. Aiwa. Ora zvakanaka taura iwe. Taura baba. Ndingangofunga kuti pamwe zvinogona kunge zvakarwadza kukomana uyu. Inyaya yekuti mudzimai akaura zvinhu zvese. Pamba masanangura akandikira inini. Iye ari kubasa. Mari. Odhupo yavanoti vakatadza kuti nanhu ndiono zvangu. Yakatadza kubvisa mumba. Avasi vaichema-chema nedemo. Chirova chinhu chakaipa kwazvo. Hachisi chakanaka. Asi wewe semurume. Mira ipapo iwe. Mira ipapo. Izvozvo zvinorwadza. Hazvina kunaka kuti munhu aparedze zvinhu zvamakashanda muri pamwe chete. Handitika. Iwe semurume mudzimai wako uyu ukaona asipo pamba pasina chimwe chinhu chamakamboitirana kumashure. Mudzimai wako anenge asiri right mupfungwa. Handizve ndozvaunotokasika kufunga. Waona zvadare iwewe uchiziva kuti hatina chandakamitira chakaipa uyezve hatina maprevious. Unotora bhegi rako woteera kwana tezvara. Handizve mwana wenyu ndaona pamba pasina munhu. Kunokonfranda tezvara chaiyo. Pamba pana tezvara pamba katotora mudzimai. Taona mwana wenyu asiri pamusha. Asi iwewe manje ukaona kuti une zvawakawanda kana kuti zvawakaviga waona mudzimai hapo unotoziva kuti nyaya dzangu dziya aenda. Handitika hauteere nekuti uziva nyaya dzani dzako. Wodzoka futi wotaura kuti ine handichada mudzimai. Ora tomboti mwana wako ari kunzwako chete wemwana mukomana ari kudaro kuti handichada mudzimai. Chimbozvitsa musituation yekuti mwana wako musikana ari kunzwako. Unonzwa sei? Une mwana musikana here? Ari pane here mwana musikana? Vari kuvarume here vese? Ndati vari kuvarume here vese? Hamuna kumboitirwa chinhu chakadai? Mune rombo rakanaka.
imagine ari mwana wako ari kuitirwa izvo. Isitanzwa nyaya dzakawanda dzemukomana dzaanoitawo misikanzwa inoitwa nevana, asi tinotarisira kuti sevabereki manzwa musikanzwa akadaro vana tete nanambuya munoedza kuita sei kudzoredzera. Irombo rakaipa kuona mwana achiitwawo zvakadaro achizoita decision yekuti atakurana nezvinhu. Chinova chinhu hacho chakaipa. Aifanira kutaurawo nevabereki, kudaidza imimi vabereki kana kuenda kwamuri imi vabereki zvakare kunotaura kuti onaiwo zviri kuita chinyi murume wangu. Muroora vangu uyu ndaakada kundifonera panosenda meseji muroora kuti akwanisa gore ati atore saka ndandati aita zvinhu ndoita njimira tonzwai idambudziko rere kuti musataure nemuroora. handizivi Ayo. kana mwana anokwanisa kumubata Ayo hamugoni kuti hamuzive imimi pamberi pedaro. Chii chinoita kuti musataure nemuroora? Iwe muroora titaurire chinoita kuti usataure naamai wako. ini handizivewo kuti naamwene wangu takatadzira nachi, asi honzeri inini ndakazoona murume wangu ndiwo andakaona kuti ndiye anoita gwenya kwese, nekuti aita akabva kushamba ikoko dzimwe nguva ndaita naye 2 days tisingataudzana, rechi3 ndo paanochitanga kutaura ndo zvimwe zvecho zvaindibata ndoabvunza, asi ndine chakaipa here kana mune chama. Iwe naamwene wako mukuru ndiani? Ndiamai. Saka anofanira kutanga mwe ndiani? Okay. Alright, zvakanaka. Tichakumbira mumbobuda mese panze manje. Timbosara sedaro. Handipai mambobuda muri mega. Izvo chimbomirai timbotaurawo tiri tega tiri pano. Right, wanga uida kutaura kuti chi? Iwe mai wemusikana. Taura. Ora zvakanaka. Iwe se usingataurawo naamwene naambuya. Zvakaitika ndakaona kuti maane nguva yakadii musiri kutaura mese? Alright. Uyu ane gore, uyu ane gore. Taura tinzwa. ndakaona kuti wangu haasi kukwanisa kutaura nevamwe. Ini ndindaingokuona ndichitati but wangu aisakwanisa kutaura nevamwe achiti akaita nemwana kumusha. Kumutenda kumusha cheko haadi kuenda kumusha. Achindaenda kuti mwana kumusha ndoka achirwara. Enda mwana kumusha ndozoka mwana achirwara. Okay. Saka ambuya wako anoroya. Mari? Ambuya wanoroya. Waita akaenda kumusha kwawo kwa amai. Kwenyu ikoko. Anzoka achirwara. Anzoka achirwara. Kwakaenda uko. Anzoka ari. Asairwarawo here zveshuwa. Haina ndaimbozoona. Waisazviona. Alright, zvakanaka. Chibudai panze. Tokudaidzai manje manje. Bidai munomira. Right, iwe wati wakaroorwa here nemurume uyu? Zvamai zvakabviswa grocery chete. Akakuwana usati wari pamiri? Akakuroora usina pamiri? Watozoita pamuviri wato wako ari? Okay. Hauna kutizira? Ndakaita kutizira. Wati? Ndakaita kutizira. Wakaita kutizira? Wanga uri kuchikoro? Aiwa. Wanga wane makore mangani? Ndandane 21. Pawakarodzwa pakazobviswa zvaamai zviya, zvababa zvinobviswa nemhaka yei? Zvababa zvinobviswa nekuda kwokuti baba vangu ini ndakachengetwa kumba kwaamai. Okay. Kwakaberekwa amai vangu. Saka amai vangu ini vakati handina kitchen kumba kumusha kwenyu kwawakaroorwa iwewe, nekuti baba wako wangu asina kundiroora. Saka zvangu hazviite kuti zviende zvinobvisirwa kupi ikoko. Zvangu zvinobvisirwa. Asi baba wariko? Baba wakashaya, kwakasara musara pavanhu. Kuhanzvadzi? Hanzvadzi yababa wako? Mwana wababa wako?
Hanzvadzi yababa wangu. Hanzvadzi mwana wababa wako. Mwana wababa wangu. Hanzvadzi yako haune. Irimo muno. Iri hanzvadzi yemwana wababa wako. Ndekwababa chaivo. Kana kuti hanzvadzi yamai isiri yekwamai. Aiwa yanzvadzi yakwababa wangu. Yekwababa wako. Anonzani? Anonzi Farai. Farai yani? Mulingo. Ani? Mulingo. Iwe unonzani? Ndonzi Rudo Mulingo. Ani? Mulingo. Unonzani sita? Rudo Mulingo. Uyo anonzani? Farai Mulingo. Farai tipo chitupa chako kana aripo Farai? Right, tine mutongo watinawo uri pano watichateedza panyaya iyi yekunetsana kwevaviri avo. Iwe mukomana wataurira dare kuti iwe mudzimai hauchada, ndizvo here? Ya, ndizvo nekuti ndeyakatanga kundiramba mudzimai akaramba inini. Saka iwe unoratidza kudare sei kuti iwe mudzimai hauchada? Tina tete here vari pano panyaya iyi. Tete hanzvadzi kana kuti tete wemusikana? Tete wemusikana ari peri? Urari pachivanhu pedu kana munhu asisade mudzimai anobvisa chinonzi gupuro. Chamunoziva imi chinonzi gupuro pamberi pedare kana kuti pamberi pemhuri. Pane here aripo anoti haachada mudzimai kana kuti haachada murume anobvisa gupuro pamberi pedare tizive kuti hapasina zviripo? Munoziva chinonzi gupuro here? Chitauriranai. Mwana anoziva chinonzi gupuro? Iwe mukomana? Alright, budai panze mutaurirana. Udzwe nana mai kuti chinonzi gupuro chii, zvinorevei? Maziva kuti chii, hamutaure muno. Maziva kuti chii, modzoka zvoitwa saizvozvo. Toziva kuti taakushanda nevanhu vasiri kuita sei? Vari kurambana kana kuti vasisadanana. Right. Unodzoka imwe manje kana maronga zvakadaro. Endai mese panze. Panze mubude panze. Mukanzi mudzoke. Pane zvamakumbirwa kuti muno-decide on this issue. Pane zvaitwa here? Ngazviitwe toni. Ndisingaziva kuti chinonzi gupuro chii. Okay. Saka ndazoudzwa. Alright. Saka uri kuti pamusoro paro? Ya, ndiri kuti ini ndakaramba, ndakatizwa nemukadzi. Ndakasvika mukadzi pasina munhu. Kuroti iye ndayakaramba ini. Nekuti andakurira mari, property, nembatya dzangu. Alright, zvakanaka. Iwe mudzimai unoda murume wako here? Iwe murume unoda mukadzi wako here? Pamberi pedare manje. Haina ndikwanise because maendero akaita anomufadza. Alright, saka chiita zvinofanira kuitwa kuti hauchada mukadzi. Pana tetere wake kana munyaya aripo? Ani? Ani sekuru wemukomana. Right, iwe kana wati hauchada mudzimai, ipa mudzimai wako pamberi pedare nepamberi pehama dzako kuti mudzimai wangu ina handichakuda. Uchitaura wachinzwa ndiri kuramba pamberi pedare nepamberi pehama dzako nepamberi pehama dzangu. Right, ngatiitei saizvozvo. Okay. Iwe woenda unana baba nana amai wotaura kuti ndozvandaitwa izvo vari pano vachizinzwa wonzwa kuti vanoti kudii?
Uyu mwana ndewako ero? Iwewe? Tani nguva yakadii tisiri pamwe chete? By 11 November. 11 November. Mwana uri kumuriritira here? Kudya uri kuza wabvuma kuti mwana wako of course. Uri kuita sekuti mwana wane kudya? Pamwe manje handina kwandiri kuwana mari yese yakatakurwa namai vacho. Handina nachandina. Vakatakura mari 900 dollars. Akana ndaziita umukana wokuti ndasenda. Notenda pamusoro imamo dare rasvika pamutongo wekuti Paddington Zindi ripa damage mombe imwe chete uye mombe imwe chete yemwana, kana kuti mari yacho yese yemombe mbiri idzi $900 unofanira nguva aibvisa by 28 February 2025.